taura nemunhu wake ndokuuya paka motikari takange tine fortuna yawakauya nayo. Okay, yeah. Ndokuuya munhu waya akataurira nemudzimai waya ndobva watorana wabuda wakaenda kwawakanda paiva nemotikari ndokubva wazodzoka vaine saga nechiempty container chitikuendera chawangoina nacho ndokuya pamotikari. Saka pawakasvika pamotikari taiwa motikari inini nevarume vamwe va3 chino chatiri 4 mukadzi wechi5 ani mazvona. Saka uyu waakasvika naye akanoona pamotikari paine chii paina vanhu vechirume vakawanda ndobva nokupa pamotikari painobva atiza kudaro ndopa akabuda vamwe vamotikari apa ndaisaziva kuti true ndewildlife mapurisa ewildlife uchi3 waitwa musaidi izvi ndanga ndisingazvizivi vandaitongoziva ndandada kutovhunza kuti zvamabva mese muri kuziva ukama hwavo kuti wakamira sei. Iye paakasvika akanyepa akati drive boyfriend yangu ava vamwe 12 ishamwari dzeboyfriend yangu saka vari kundiperekedza kuenda kwatiri zvatoda ikokoko. Sasi munhu wandaiziva kuti aifambira dzimwe nhau dzekubatsiridzwa muchiwano because paaigara pemuzukuru wangu muzukuru wangu aita zvekudi zvekubatsira. Saka ndangobvunza kuti ndonhau dzaari kufambira wangangozivi munhu mukurarama chingotsvaga saka ndakangofunga kuti mangoda ndonyaya dzaari kufambira. Chii chakazoitika ipapo uya vaenda mazazi ndikandisoti wakabva kuti chiredi yabhururuka chiri yabhururuka pakuti kudii ndopakazobuda paipa ndosona izvo muzvinhu zvacho mune mapango riri 2 tiri kuita zvokusona tiri pano pamutare farm prison. Sei makasarudza zvokusona musina kuenda kune zvimwe zvinhuwo zviri kuitwawo nevamwe pano pamutare farm prison? Chakanoitika ndechekuti ndokwakange kuine mukana wacho panguva yacho iyoyo kutanga kuenda kwandakaita ndopaiva nemukana wekutongonza paita mukana wekusona. Muri Zimbabwe ndokuchingamidzai nemufaro pano paSly Media TV. Tasangana zvakare pachirongwa Home Away from Home. Zita ndinonzi Simbi yebasa repa iko kechinonzi Sylvester Tapfumanei. Tiri muchirongwa ichocho Home Away from Home patinopinda mumaprisons akasiyana siyana. Chiri chirongwa chatinounzirwa neveZimbabwe Prisons and Correctional Service. Patinopinda mukati memaprisons iwaya tinenge tichitaura nemainmates vachitiudzawo kuti zvakafamba sei kuti vazopedzisira vave muno uye pavakapinda muno ndezvipi zvavakasarudza kuti vaite. Sekuziva kwamakuita vanhu vanoita makosi akasiyana siyana. Vamwe vanoita motor mechanics, vamwe vanoita carpentry, vamwe vanoita building, vamwe vanoita tailoring, vamwe vanopfuya huku, vamwe vanodzidziswa kupfuya nguruve. Zvakawanda zvinowanikwa zvichienda nekuti paprison center yavanenge vari iyoyo ndeapi mavocational training courses anenge aripo ipapo munhu osarudzira yaanenge achida. Nhasi uno tiri pano pamutare farm prison ndina mukoma Miles Mutanda Kamwe vakapinda muno mukati meprison vachatitaurira kuti zvakafamba sei kuti vazopinda muno. Ivo vane makore 48 ekuberekwa. Regai ndivachingamidze muchirongwa tiite hurukuro yatafambira kuno kwamutare kumakomoyo. Makasimba here mukoma Miles? Ndakasimba ukuru wangu wana mchifaro zveimimi. Aiwa tiripo makadiwo imimi. Kumusha ndekupi? Kumusha ndinobva kunyanga Nyakomba. Right. Imimi mhosva yakaita kuti mupinde mukati memutare farm prison ndechi? Mhosva yakaita kuti ndipinde muno muhusungwa imhosva yeWildlife Act iri maringe nemhuka yepangolin ndo yakaita kuti ndipinde muhusungwa. Kana vachizoti nekunzwisa kwamakuita vachizotaura kuti Wildlife Act zviri kurevei takanyangana nekuwanikwa muine pangolin? Kune munhu asiri kuziva kuti chii chinonzi Wildlife Act nokuti titoriwo pachikoro mwari kutodzidzawo patiri kuita hurukuro ine. Ndizvozvo. Kana tichitaura nenhau yeWildlife Act unenge vasangana nenhau yekuwanikwa uine mhuka dzemusango usina mvumo yokunge uchiwanikwa uinayo. Vanoita nezvemhuka vanenge vasingatenderi kuti uwanikwe uine mhuka dzinochengetedzwa uyezve dzinokosheswa zvikuru sei
pakunge tichirarama munyika. Kunze kwepangolini maakuziva here kuti dzimwe mhuka futi dzisingatenderwi ndedzipi? Tinotenda mama. Kune mhuka dzakadai senzou, kuda mhuka dzakaita sechipembere, iyo pangolini, kana even dzimwe mhuka dziri maringe newildlife, vanoita nezvazvo havatenderi kuti dziurayiwe kana kuwanikwa uinadzo. Imi mawanikwa muine mhosva yekuwanikwa muine pangolini, makatongerwa makore mangani? Ndakatongerwa kugara musungwa kwe9 years. Makabatwa sei? Chakanoitika ndechekuti nhau yacho inotirwadzei, nokuti ina ndira ndinge ndakatsvaga mhuka iyoyo kuti ndinge ndiinayo, asi ndine munhu wandaitoziva mushure mekunge aitogara ikoko musha kunyanga. Ndakatomuziva kuburikidzawo nomumwe muzukuru wandanga ndanosvika kunoonawo pamusha pake, kuti pakazongondiudza maringe nemunhukadzi iye, ndopandakamuziva. Saka zvadaro vakazosvika pakuzotaurawo nenhau dzaaifambirawo dzakangosiyana siyana. Vaenda kuHarare kwaanoti ndokwaanogara, vakazondifonera ndabvawo kumushanda kuno kwaMutare, vakati tarira Shamwari ndoda kusvika kunzvimbo inonzi Fumbi, saka handizivi kuti unokuziva here. Ndikati hongu ndokuziva, saka ndaikumbira kutodi undiperekedze ikoko semunhu wandinoziva iwe uri ikoko. Ndikati hapana dambudziko. Saka dambudziko racho ndekuti ndakaimba naye, ndokubva auya. Saka mukuuya kwaakaita akauya aine varume vatatu naiye wechi4. Ndokusvika kumusha kwandogara kunyakombo, ndiri mumunda nemudzimai wangu. Saka semunhu wandaiziva, wakatosvika motikari ndakati ndinguze mudzimai, ndikati ndowanhu ndakamirira motikari yasvike, ndowanhu wandakamirira kuti toda kuenda kwaFumbi. Tikanzi alright baba, endai munoonana nawo. Ndokunowaona akati ako makagadzira here kuti munge tichienda kwaFumbi. Akati since masvika ndiri mumunda, ndoda kuenda pamba ndinochinja, because musha wangu ungori pedyo neroad. Tikanzi saka zvakadai ndai munochinja. Semunhu akanga asingatarisiri kuti vanhu vakuuya kwavaita vanhu vakamira sei kana kuti vane zvakaipa zvavakatarisa kuita neni. Ndakatorodza kuti pamusha pandogara ndipapa. Tikanzi alright muchiendai munochinja. Kwamaida kuenda kwaFumbi vakakuudza kuti mukufambira nyaya here, nekuti mangoti munokuziva here, mukati vakati toda kuenda newe, vaiti muri kufambira chii? Uyu munhu akati ndise munhu anoda kunoona ikoko chete. tokuratidza ndokuna kuperekedza panzvimbo kuti muende. Tikanzi alright, ndokuti unochinja ndokudzoka pepe totopinda mumotikari kwakuenda. Tikanosvika kwaFumbi kuya, ndokubva hati patasvika ndo panapa vanhu toda kundonochena chi nemunhu wandoda kuona. It's okay. Ndobva anotaurira nemunhu wake ndokuuya pakapaka motikari. Takunge tine Fortuna yawakauya nayo. Ndokuuya munhu uya akataurira nemudzimai uya, ndobva watorana vabuda wakaenda kwawakanda paiva nemotikari, ndokubva wazodzoka vaine saga nechiempty container chi20 chaungoina nacho, ndokuya pamotikari. Saka pawakasvika pamotikari taiva motikari, inini nevarume vamwe va3 chino chatiri 4, mukadzi wechi5 ani mazvona. Saka uyu waakasvika naye akanoona pamotikari paine chi paina vanhu vechirume vakawanda, ndobva nokupa pamotikari painobva ndobva atiza kudaro ndopa akabuda vamwe vamotikari. Apa ndaisaziva kuti 2 ndewildlife, mapurisa ewildlife, uchi3 waitwa musaidi. Izvi ndanga ndisingazvizivi, vandaitongoziva. Ndandada kutovhunza kuti zvamabva mese muri kuziva ukama hwavo kuti wakamira sei? Iye paakasvika akanyepa akati drive boyfriend yangu. Ava vamwe 2 ishamwari dzeboyfriend yangu. Saka wakundiperekedza kuenda kwatiri zvatoda ikoko. Saka munhu wandaiziva kuti aifambira dzimwe nhau dzekubatsiridzwa muchiwano, because paaigara pemuzukuru wangu, muzukuru wangu aita zvekudi zvokubatsira. Saka ndamubvunza kuti ndonhau dzaari kufambira, wangangozivi munhu mukurarama ngochingotsvaga saka ndakangofunga kuti pamwe oda ndonyaya dzaari kufambira. Chii chakazoitika ipapo? Uya vaenda manzasi ndikandisoti wakabva kuti chiredi yabhururuka, chiri yabhururuka pakuti kudii, ndopakazobuda pepe ndosona izvo muzvinhu zvacho mune mapangori 2 kana zvona. Tikanzi chitarisa iwe
pana zvatoshiri yedu yabhururuka ndipo wakabvisa pistol zvikanzi iwe watosungwa. Ndasungwa pakuti kudii zvikanzi nekuti iwe ndiwaita kuti tisvike kunzvimbo kunoko. Saka uyu munhu wedu zvatoshiri yedu yabhururuka yaenda takuchitoti iwewe ndiwe wamuridza zvinhu izvi andi watosungwa. Ukati ndasungwa sei munhu auya ari papo wamuri kuvanza hapasina izvozvo andi kotosungwa chii wakutouya kusvika kunyanga wotorara kunyanga kusvika kukoti. Mukadzi uyoyo ndamukoti anonzani mukadzi ndaingoziva anokunzi ainzi Maitinasha zita raaishandisa sotsvaga zita rake chachaonazana basa rake ani mazvona. Tasvika kukoti munhu uyo handira kuzomuona kwasara vanhu waya 3 2 weparks nemusaidi 1 mudzimai hapasina. Musaidi weasara ndiye akazonyora mapepa angu akunyora mapepa angu zvaakanyora hazvo zvakaitika. Akutoti munhu uyu waitifonera achiti ndiri kutengesa mapangore. Nhamba dzangu dzaakatozotoisa papepa remhosva vakazitora paaitonyora mapepa. Akandibvunza kuti nhamba dzako dzinoti chii ndokuvaudza kondazive kuti nhamba dzandotora dzitoisa papepa kuti ndo nhamba dzaitoshandisa kutotifonera nadzo. Tamudarira kunonzwa kuti waitifonera nenhamba dzakadai dzakadai. Nhamba idzi ndakambotaura nemere. Saka semunhu wakanga watwa muusungwa apa wamira nevanhu vehurumende uyezve kana vasungwa onekwa kunzi iwewe ndo une mhosva ava ndo vaonekwa kuti ndo vane chokwadi ani mazvona. Mukadzi iya hadzina kuya mudare wakangotora picture wakanditibata wakandimanikidza kuti ndibate apa ndatobva muchitokisi ndobva ndabatiswa kupa ndobva watora picture. Saka picture iyo ndo yakanomira naye mudare wakabvunza ko mukadzi acho dziripi zviranga dzaenda kuharare ani mazvona. Maisa zero dare rinoda mhuka idzi kanzi haizvo zvese atongoita kazvitarisira tavangotizienda. Saka picture yatomira naye mudare. Saka ndo mafambiro yakaita nhau yangu ndokubva wazoti mukutongwa kwangu iwewe wakundikana kuburitsa zvinobatika zvokuti tizive kuti vanhu vamumotikari mamwe nevanhu vangani 4 iwewe kuti vechi5 ava vakamira vakati atiri 3 uyu musungwa kuti vechi4 ubva waburitsa mukadzi uyo havana kuda kuti abude mudare ari mazvo. Vakabvunza ko munhu maizivana naye kanzi amunhu takanga tisingamuzivi. Saka zvamamusingamuzivi nhamba dzake makazodzivana kupi makazozivana naye sei uye handi vakasvika pamuri imi vari 4 zvese vakazviramba izvo iye ndiye aitointrodusa vanhu kuti vasvike zvakaroko ndiye akadhirira vanhu vangu kuti tofamba takadai kuti vanosvika ikoko pamba penyu ani mazvona but tava madari munhu anozowanikwa wakabva unomuramba kudai. Nemafambiro akaita nyaya iyi muchizonzwa richinzi 9 years iwe uchiziva kuti handina mhosva nematauriro amuri kuita imimi zvakakubatai sei? Zvinorwadza zvakandirwadza zvakanyanyisa nokuti ndiri munhu ane mhuri. Saka ndakatanga kuchirangarira kuti pamakore 9 nemhuri yangu iri kunze uku ichararama sei. But sezvinewo zvinhu zvakanga zvasangana neni handa chandakagona kuita nokuti ndakanga ndatova muusungwa ndobva ndakanoenda kunogara muchiri. Makawana mukana wecounseling here matanga kupinda munomu nana sekuru nana mbuya nemamwe mastakeholders panyaya iyi? Tikangoti sevanhu vanenge vari muusungwa uchingogara kungotaura nzvimbo inenge ine usungwa wakati wandei chingotaurika kuti hazviriko zvinowanikwa mukurarama zvokupomerwa mhosva yausina kupara kana unongopindawo mumhosva wozongobatanidzirwa urimo. Alright. Mazopinda mamunomu muri kuita nyaya yezvemubato wemaoko chii chamuri kuita? Tiri kuita zvokusona tiri pano paMutare prison. Sei makasarudza zvokusona musina kuenda kune zvimwe zvinhuwo zviri kuitwawo nevamwe pano paMutare prison? Chakanoitika ndechekuti ndokwakange kuine mukana wacho panguva yacho iyoyo tanga kuenda kwandakaita ndopaiva nemukana wekutongonza paita mukana wekusona. Ati sezvinei sinzi ndiri mukati wechipeusungwa handichagoni kusarudza nekuti ndoda kudai pangoda shoko ndatadza kuzobudirira zvandichitarisa zvacho. Mukana watongoita still uri mushando wemaoko ungaita kuti munhu ukwanise kuzorarama rega ndichingoenda ndonoita zviripo zvacho. Imi musati mapinda muno maimboitawo zvokusona here muri kunze? Kwete handinambobvira ndasona. Maite imi? Ndiri kunze ndangoti ndandisina basa charicho rokuti iri ndaingoita mabasa akangosiyana siyana asi ndakazopedzisira ndoda kuita zvokurima pandakasangana nedambudziko iri.
saka zvakakosherai zvakadii kuti iye zvinezvi maakudzidza kosi yetailoring semunhu anga asina imwe kosi yaaita kana rimwe basa raainatsoita rakanyatsoti rinonyatsozikanwa zvakakosherai zvakadii nerehab program iyoyo kuti mubude mune maskills ekusona sekusona kwatiri kuona muchiita makagara pamushina apa? Zvakandibatsira zvakanyanya nokuda kuti titarisire kuti ndikabuda kubva mukati menzvimbo yekusungwa ndinenge ndine ruzivo rwokuti ndinge ndinozvandogona kuzoita ndaapanze. Asi panozova nedambudziko manje nokuti munoziva kuti munhu kana uchinge wapinda muusungwa kwenguva yakati rebei unenge usina pekutangira. Asi ruzivo ndiye ndinaro kuti ndinogona kunge ndichiita izvi but chokuzenge ndichishandisa ndozvogona kuzondiremera. Tinodzoka pane zvekushandisa ipapo. Saka zvinhu zvamakukwanisa kuita kutailoring izvozvo ndezvipi zvamunokwanisa kuita imi zvokuti kana izvezvi mukabuda panze makazvimirira makuti ndakugona kudai ndakugona kudai ndakugona kudai panyaya yetailoring? Panyaya yetailoring kune mushini watoti weoverlock unoitira kuti chira kana chinge rachekwa shasha kumucheto kwaro kurirege kuzofufunuka chaiyo. Ndinogona kuushandisa mushini weoverlock. Then tine muchini wokusona tinogona kunge ndichishandisa kusona. Then tine mushini watinoshandisako wemabutton holes. Unoisa mabutton holes ndogona kuushandisa. Then kune yatinoti button saw inosonera mabutton pahembe. Wozvindoona nemushina wewe? Zvinotosona nemushini. Inonzi button saw. Button saw. Saka ndinoshandisa futi button saw iyo. Alright, pane nyaya yepattern cutting and designing mukati metailoring imomo. Munozviita here kuti munozongosona zvachekwa nevamwe? Pari zvinhu zvitiri kutailors uko kune department rinotoita zvokutocheka. Wozokwidza kunoita zvekusona. Alright. Saka isu haticheki tinosona. Munosona. Iye zvinezvi pane inonzi job satisfaction. Muri kuona here muchiti kana muchisona munonzwa mwoyo wenyu uchiti ndiri kuita zvinhu zvandofarira? Ndinotosununguka nokuti ndozvitoripo, saka handigoni kuti ndisange ndiri mukati mazviri nokuti ndozvandiri kutonge ndichitorarama nazvo pari zvinezvi. Ndichidzidza kuti dai zvanyatsoti pinde mukati kuti pandenda kuzonoitawo ndaapanze apa zvinyatsondiitira zvakanaka. Handiti pane mukana here wekuti uve fully fledged trained tailor wokuti uku muri kusona mokumbira futi kana kuti kumalecturers enyu kuti ndiri kukumbira kuti ndiite pattern cutting futi zviripo futi zvinokwanisika kuitika here? Pari zvinezvi hatina mukana iwoyo. Hamuna mukana iwoyo. Asi izvozvo izvi ndo zviri kuitika zviripo zvokunge tichisona. Tiri kuona chinhu chamakukwanisa kusona chii? Mashirts tinosona, matrousers ndinosona, then mashorts tinosona. Ndozvimwe zvinhu zvinatsotibatikei zvandinogona kusona. Alright. Pane zvimwe zvokutarisirwa futi kuti muchadzidza kusona here? Kana mukana uchitendera like chii? Kana mukana uchitendera tiripo kusona. Tikangoti maschool uniforms aya even kuti madress mashirts acho nemashorts acho. Ano maschool uniform. Yes. Chisona zvakare. Handiti? Zvinotaura kuti pamunobuda mane tarisiro yekutiwo ndinonogona kunge ndichitanga manga makuda kutaura nyaya yekuti zvikwanisiro ndezvipi zvamunofungidzira kuti imimi manzi mabuda nenyasha dzaMwari muda kuwana pekutangira? Ndezvipi zvinhu zvinoita kuti munhu uti uri kutanga wakagara zvako pamba pako asi ukabatsirwa nazvo unogona kutanga upenyu hwekuti muriritire muri? Zvandinotarisira ndezvekuti pakakwanisa kuwanikwa machira ekusona acho, then kuita mushini wokushandisa. Mushini iriko yatoshandisa ndeyemagetsi. Saka pane pada kuzokuwanikwa kuti zvikwane magetsi ezuva. Solar. Kuti pawanikwe mushini wacho unoshandisa magetsi ezuva. Kuti ndikwanise kunge ndizobatsirikana ndiri panze. Handiti? Mune idea here kuti zvinodhura zvakadii zvinhu zvamuri kutaura nezvazvo? Pari zvinhu zvindiri mukati mekusungwa nenguva yandagara ndinganyepa handina chokwadi chinoziva kuti zvakamira sei. Ende semunhu akabva uko asingaite kuti zvekusona. Asingaite kuti zvekusona bras zvinhu zviri kuchinja zuva nezuva nguva ichifamba. Saka handingagoni kunge ndichiziva kuti zvakamira sei panze. Handiti? Machira, mushina wokusona, mushina unodiwa mumwe chete here kana mataura zvokuti kune zveoverlocking, kune button making machine, what have you, mishina inonzi kuti unokwanisa kungotanga basa ingave mingani yamungada ngatiti Mwari atendera avhura mukana. Kuti Mwari watendera wavhura mukana zvinonyanyodikana pakusona ndikati yatoti overlock machine.
then wokusona wacho then nebutton hole. Right. Ndo zvinotikoshera. Ngatiti imwe yashaika iyo imitatu ndo ine basa rese. Because button nogona kana kusongosonera netsono nemaoko. Ngatiti kwashaikwa munhu anogona kutitengera mishini iyoyo. Kana kune munhu anenge ada kuti muone pekutangira munhu makasununguka here kuti mupinde riri basa kwazvo. Right. Ipo papo pakanaka. Right. Asi dambudziko riripo challenge yandinayo ndekuti pari chinezvi. Ndakabva panze ndisingasoni. Saka panozodikana rugwaro kuzoziva kuti munhu zvechokwadi anoziva zvokusona. Rugwaro rero roma ndiro ne challenge. Muno matina here mukana wokuti through vanasekuru nanambuya kuti mugone kuenda kunonyora iri test kuti mugowana rugwaro rero. Kudepartment ratokushandira retailer zvivo zvinezvi mukana iwo hausati wapo. Hausati wapo nekuti hapana mari here kana kuti ima musati maane ruzivo rwokuti kana uchida kuzviita unoita sei, nekuti takambotaura nemunhu aita zvebuilding vanotaura kuti iwo anokwanisa kuzowana journeyman certificate obhadharirwa mari kuministry of manpower obva aita sei, obva anyora, obva aita trade test yake. Izvozvo hamusati mazvinzwa kuti kwenyu zviriko here kana zvini? Izvozvo zvandina kutombonge ndanyatsonge ndichitwisisa kuti zvakamira sei, asi ndane ruzivo nazvo kuti asi ngatiti zviripo hazvo mareferensi iripo, munhu anogona kuti tazvinzwa kuti wati unosona wakambosona kupi, mafoni haadzimwe kaikaipapo ndo referensi manje atora nezvayo ndirika kuzodikana kuti zvechokwadi munhu uyuko pane ichi chinobatika chautaura kuti ndozvadi zvandakumbenge ndichiita. Munoziva imwe referensi yatanayo ndeyekuti takuonai muchisona ende zvaapa vhidhiyo zvokuti munozoti ndipei lingi tani evidence aniti saka munhu haachakwanisi kuita sei, haachakwanisa takuona mapuhwa machira takatarisa mhuri yeZimbabwe ichiita sei ichiona mukabatanidza mukatanga kuita sei kusona kusvika tazoona matiburidzira sheti kuti yaita sei yapera kusona. Handifungi kuti kune imwe certificate inopfuura kuzi macertificate mamwe achari kubikirwa. Saka mutotenda vanasekuru veriapo kavakati ari kuda mukasumudza roko mukati aiwa ndiri ipapo ichokwadi apa paka tototenda iwo wakafunga nezvazvo. Aiwa baba handisi kuti wakabva nokuti uyezve tingawatenda sei avakatigonera. Makasiya mudzimai nevana vangani? Takasiya mudzimai nevana vashanu. Saka vanombokuvhakachira here muno muno? Mudzimai anouya kana dzimwe dzenguva vana vanotombotendai munoona baba. Vari kuti zviri kurema sei kuchengeta vana pasina musipo imimi muridzi wemhuri? Pakati remei nekuti kumusha kwandogara inini kune irrigation. So irrigation yedu ndeye magetsi, mvura yatoshandisa inopambwa nemishini inoshandisa magetsi. Saka vanobhadhara magetsi, vanobhadhara zino, then vanozoda mainputs, mbeu, fertilizer zvekushandisa. Saka zvinhu zvinotiremei pamunhu wemudzimai plus vana vari kuchikoro ndiri mosva kuti pandakatosungwa ndakatosiya musikana aida kutonyora form 4 mukomana aita form 1 izvezvi zvakataura kuti mukomana izvi atoti form 4 this year nomusikana aform 1 mwana ari primary ozodai ozofunga kuti baba wada kunoonekwa musungwa patine challenge yakati kure. Ngatiti pane munhu kuti asvika akasike kutanga ada kukubatsirai nezvemaschool fees evana makasununguka kuoption iyo handiri? Tinoti hapana kana dambudziko. Mhuri yenyu iri kumusha kupi papi mubhuku rekwani vanonzi kwani matiudza kuti muri mutanda kamwe natsotitsanangurai kuti mhuri yenyu yakagara papi kumusha kwenyu ikoko kunyakamwe Nyakomba kunyanga uko? Mhuri yangu inini inogara kunyakomba iri munyanga district kuwadi 11 iri mubhuku ramutanda kamwe. Alright. Saka zvona kuti macontacts emudzimai wenyu anowanikwa kumabhuku anasekuru erehab pano paprison yekuti kana munhu azofona kuti ndoda kutera ndoda unosvika kumusha kwomukomana wayo ndigone kubhadharira vana ava school fees zvinogona kuitika? Zvinooneka ndovechimambo wavo zviripo pana pari. Aiwa no pakanaka. Mashoko enyu amongada kutaura kune vamwe vanhu vari kunzoko vari kukuona zvinezvi angave ekuti kudii takanangana nenyaya yeWildlife Act
kana kuti kungobawo zvako nokuti izvi mamuno manditi mambotaura kuti pamunobatsirwa nana sekuru nana gogo anditi asi kune vamwe vari muusungu mune muchitaurawo futi nyaya dzavo dzavakapindana nadzo nyaya inopinza vanhu muno inyaya yemhosva mupari wemhosva asati apara angazoda kupara ari kuona paSly Media TV ezvinezvi mungamudzidzise kuti nenyaya yekuzopinda mujeri hatimbosiyai kuti hauna kupara hatimbonanganai nekuti waipara uchitoziva tochiti vaipara uchiziva yambiro yangu iripo pakuti hama dzangu muri kunze uku musati mapinda muusungu kana mupara mhosva siyanai nenhau yekupara mhosva nekuti kupinda muusungwa kwakaoma kunodzorera kumashure pane kumwe kurana kana uine zvaunenge uchironga panze kuti lese uri pabasa kana une business rako ravasiya ravaita iwe uchinge uri mutungamiri zvinogona kunotsoka zvikanoparara kana mhuri chaiyo panze unogona kuzowana imwe ikatadza kusimba ugona kusvika musha pasisina zvinoparadza musha saka nhau yekupara mhosva yatigare tagara kure nezvayo zviri nani kuwana zvishoma zvaunenge uinazvo pane kuzogara usisina chauinacho aiwa tiri kukunzwa pane vamungada kumhoresa here vari kumusha kunyakomba uku kunyanga vangasangana nevhidhiyo yatiri kutaura iyi vandingada kumhoresa varipo chekutanga tina mukoma vandakazvarwa navamudumbu rimwe chete vanova vekutanga mumhuri yedu vanova ivo vanonzi Peter Mtandakamwa baba Melisa vanogara muno Mamutare musakupo nemhuri yavo ndomhoresa zvakare anoteerera ivo vacho vanonzi Christopher Mtandakamwa ari kuHarare anogara kuchitongwisa nemhuri yavo then ndomhoresa zvakare vanova mukoma vandotedzana navo vanonzi Fanuel Matura Mtandakamwa vari kunyakomba ndo vari kurarama kumwe chete nemhuri yangu nemudzimai wavo nemhuri yavo nehanzvadzi dzangu dzandakaberekwa nadzo anonzi Naomi naLois ndozoya kune mhuri yangu muchindiona ndiripo pamhepo ndichitaura nokorwa ndinawo kuSly Media mukoma Sly tinoti mhuri yangu makadii muri kokumusha mai Millicent naMillicent Miles then Michael Milton Mona Lisa nevamwe varipo pamba vaning'ina vemudzimai nemhuri yekumudzimai tinoti makadii zvenyu inini ndiriko kuno kuMutare Farm Prison ndakasimba musandityira zvinhu izvo mundora ndakadai zviri mutano sanyobatikana nguva inokwana kumushandi inodzoka musandityira zvenyu ndo mashoko ari kutaurwa nomukoma Miles Mutandakamwe vanobva kunyakomba kunyanga kuwadi 11 vari kuita tailoring vari muno Mamutare Farm Prison vari kuti aiwa inini ndiri mutano aiwa nguva inokwana ndokutaura kwavo mashoko anokurudzira anoratidza kuti aiwa zvakare zvapfuura vakutarisira zvekumberi manzwa chichemo chavo chekuti dai vanga vakwanisa kunge vachiwaniswa mamachines ekuti kana vachizenge vabuda vagone kuwana pekutangira kuti vatange business ravo vangadai kuvaemployawo muriko kumafactory ikoku mune vamwe vari kutosona zvavari kusona vari mumafactory ndivava vanhu vamuri kukurudzirwa nehurumende yenyika yeZimbabwe kuti vese vakambosungwa muvawanisewo mukana wokuti muvawanisewo basa tibve mumazuva akudhara uya ekunzi une criminal record nekudaro handigone kunge ndichikupa basa nekuda kwekuti wakambopinda aiwa mazuva ano zvaakutaurwa uye zvagadzikwa nehurumende kuti nyaya yerehab vanhu vadzokere kunze vaane maskills vakadzokera kunze vasina maskills zvinoita vanopedzisira vange mareoffenders zvekare asi avane maskills zviripo ndezvekuti tivabatsire kuti vagone kutanga business ravo kana kuti tivaemploye ndochishuwo chemutungamiri wehurumende ndochishuwo chakomishina weZimbabwe Prisons and Correctional Service nekudaro ngatibatanei pamwe chete semhuri imwe chete tivagamuchire pavanenge vachinge vadzoka uyewo mhuri iri kumusha kune vana vari kuenda kuzvikoro varida kubatsirwa vari vana vamukoma Miles Mutandakamwe vari kuda kunge vachibatsirwa kubhadhara school fees vanovakwanisa kuvawana zvikwanisiro zvekuti vagone kunge vachibatsirika pamba ipapo kana pakurima zvinoda kutengwa mafertilizer zvinoda kubhadharwa zvakaita sei
rwakakomborwa ruoko runopa pane ruoko runogamuchira. Chasara ndechekuti ndionekere tarumbidzwa Rudhenya producer wechirongwa chinechi indonzi Mukoma Sly kana kuti Simbi Yebasa. Tiri pano pachirongwa Home Away from Home. Rambai muchishare maprograms ese atinokuitirai pano paSly Media pa Facebook nepa YouTube. Ndinotenda.